Mwana mazwanga mudirira. Azobwene majira kuvhara chaka pakutoromia. Utorome toromepe. Sini pachiye kuvhara simu ndokalambaka munati ndifuita. Handifui. Wakalambaka munhu ndifuita. Vantu pavituvya. So vauzereza na. Vakasoyosa. Ah, bini vidi kumuleke. Mukumbuka ino. Ava dawa anyinwa. Akamba kuti ambuyamba fuita. Kuvaya kuti ndipa vakasoyosa. Chwangu tvakavinzwa kuti. Ada, pomova aliapo pe pamusa. Sani pachiwa wafa munhu pe pamusa. Ndifuita kumira. Ini mufuita. Waiva usatani. Mazira wabaya vantu. Maona? Ada. Tirimbika tichi. Tu connais tout le monde.